Original inini ka kutaura chokwadi, we are Trumas Media TV and News, kureva kuti zvinhu zvamuchaona nhasi, kureva kuti ndo raramo yacho, kureva kuti ndo patiri. Mirani kokudzai chokwadi, pasina Drumas Media hapana kana raramo, pasina TV nenews hapana zvamunenge muchiona. Rekedzani kokurakidzai is the best comedian in Zimbabwe. Come bam come, woza woza, Drumas Media, kokam pam pam pam, attention, kokam pam, about tena, kokam kokam pam, forward march, kokam pam, show your shoes to Drumas Media, kokam kokam News and TV. Munhu wese tarisa step yekumusha kwaunobva. Iyi ndo yepabulawayo, iyi ndo yemugweru, munotonhora inenge karuhonge chando. Iyi ndo yemavhenda kai, zvinhu kumberi yekumashure. Iyi ndo step yekwamutare yawazi haafambi, ungobvira utravhera wehamba diko ndiwaso kabani ndo. Aiwa, totendowo Drumas Media TV and News. Rekedzani ngokuzai chokwadi, kana wazogara, munhu wese anofamba netsoka ari munhu wechirume ndo mastep father, kana ari munhu wechikadzi step mother. Munhu akarora Lawrence, akaberekwa nguva yekunainaison, mwana weRoger Rogers, timu yevanhu vanoroyewa ndo malawyers. Munhu akaroyewa kare Lloyd, kana ari mukadzi Lois. Munhu anoda kuona zveDrumas Media TV and News ndo ana oniasiwa. Musandione kunonoka, ndanga ndichiuya, tinenge tiri munzira kuuya, saka musazonyanyotsamwa henyu. Mamwe mazuva hamutozombotione zvachose nekuda kwemasaisai ari kutivhiringidza. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Totanga kako kumhoresai nemitupo yenyu. Makadiko nainzo samanyanga? Soko Mukanya, Shumba Mukauru. Toendaka kunana Mhofu, kunova ndiko kunana Chihera uko. Aiwa, hatidi kuzoita zvinotirovesa nezvinotiripisa. Aiwa, ndakukwazisai vana vadye gora, hatikusiyei. Mukuru wambwa, makadini? Mbeva, chokwadi handingakudomei ndikakupedzai mese, asi ndakukwazisai nemitupo yenyu yese. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kusangana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva, tiri munzvimbo yeHeadlands. Ndofunga paya munotondera tichikupai nhau dzetsvimbo yenyika, tichikupai kubva kuvanhu vakasiyana siyana. Munotondera madzibaba Bond vachitaura nezve tsvimbo yenyika. Nhasi uno hatizivi kwavari. Munotondera zvakare paya tina sekuru Mukanya vachititaurira zvakare nezvetsvimbo yenyika. Nhasi uno tiri muHeadlands, tiri kuda kunzwa zvakare nezvetsvimbo yenyika. Idzo tsvimbo dzenyika inganiko? Vamwe vanoti 1, vamwe vanoti i12. Uyezve tinonzwa kuti munyika muno pekutanga panga paine madzishe aikwana kuita 12. Iye zvinezvi vafararira, zviri kumbofamba sei? Senguva dzese, mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Eka nekuti patakaburitsa chirongwa chedu chiya munguva yapfuura, vanhu vakatanga kutaura zvakanyanyisa nezvetsvimbo yenyika. Ndosaka vamwe vari kutibata uko neuko vachiti, "Muri kuziva here kuti pane nhau yakadai? Muri kuziva here kuti pane nhau yakadai?" Asika nhau yekunzi nyika ino ichatongwa nevaera mwoyo yakabuda kapaya pana Soko Mukanya, uyezve kuno kuHeadlands iri kuita kakuti budei zvakare. Rekedzai tipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Drumas Media ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona. Kumasvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Togopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Nepakupedzesera hakuna mumwezve wamunonzwa uchikuma semukono. Zvino kana ndichinge ndauya ndaritekaira iri dzimbahwe, ndiine mazwi andogona kureva kuti chiendai munovaudza vose vanoda kutungamira nyika ino kuti zvanzi nedare rekutanga poshe, tangai mabika bira rekunyaradza vana vanochema nekuti pari zvino hakuna ati asundaidzwa tsvimbo yeutungamiriri mukati menyika. Hapana ati apiwa tsvimbo yeutungamiriri mukati menyika nekuti akauya kunoenzanisa nekunatsa makoronga tisu. Hondo ichinge yokura muchinge morwa kutanga kumadzvitosa achirwa nevapenyu. Makakumbira chimwe chete chechindunduma kuti mugone kunotungamirwa nemidzimu yese yamatunhu. Ko zvamakabva kuhondo mune rimwe chete ramakanzi muye muite panyika ndoramusina kugona kuuya kunotikaidza nekunorizorodza. Zvino pamakawa varume hamuchagoni kusimuka pakutoda kuti mugone kunobika bira guru kwazvo. Kana muchinge maribika bira ndorine nhau kana kuti rine tsananguro. Zvino hakuna kwamunoenda kunovhota tumavhoti twenyu two kuenda kunosainirana pasi kuti mugone kunotonga nyika ino kana musina kunyararidza vana vari kuchema vari mumatunhu, kana musina kutenda makombwe nemhondoro namasvikiro, muri kupedza nguva kana kuti kuwaraidza nguva kumazuva mangwana muchirarama. Uyai ndikupangei zano varume, ndikutaridzei donzvo nenhau iripo, nekuti mumwe chete akanongedzerwa agere mukati memakungwa ndiye agere mukati memhiri kwemakungwa wandiri kuti ayo kana achinge auya ndigone kunomupakatisa tsvimbo yekutungamirira nyika nekuti varume ndini mhondoro huru chaminuka kumazuva ekutanga ndichitaura ndini ndakapinga nyika pachitungwiza ndine hoko dzigere ipo apapo ndiine dungwiza kumazuva namwaka zvino ndakafamba ndikatekaira semwana semubva ndiripo kuwarezvi ndine nhau yandanga ndichitsanangura pamusoro penyika ndikati aiwa varume Wakatungamira nyika noanoda kutungamira nyika dhumhanisai musoro yechibarwa uchine mukaka nekuti tine chipikirwa chakataurwa kuti ndichatonga nyika ino sebvupa. Aitaura kudaro ndiye Nehanda Nyakasikana mwana waVhuramawi mwana waSeke Mutema agere kuwata Mufakosi ndiaitaura kuti bvupa rangu richatonga nyika. Ndakanga ndakamusimbisa pamawambe kuti mwana ticharwa hondo yechindunduma. Asi tichashandisa wagere pasi ndowagere kumaremuka wanokumbirirwa nekuomberwa. Kavhoti kenyu uko hakabatsiri chinhu kana musina kuita izvezvi nekuti wana wakaramba wachiridza mhere zvicharamba zviine mhere mhere mukati menyika. Saka chizoendai munoazivisa kuti zvanzi neni huyai ndikurongerei gwara nenzira dzekufamba nadzo kumazuva namwaka mugere pakuenda kunotekaidza dare. Zvaireva kuti kana ndichinge ndakombera nyika, iyemi makugona kutungamirira nyika. Ndokutaura kwemusharukwa mukurukuru kuti ndine nhau, ndine mhaka, ndine rume jinda kana kuti ndina hombarume wandinoda kuti azotekaira abate tsvimbo nyika ino ndiye agere mhiri kwemakungwa. Asi handisati ndasimudza tsvimbo yekuti ndimutekaidze mukati mezvanza zvake nekuti makombwe nemhondoro ndozvakadhumanisa musoro pangu zvikati chiuyai vakomana tikurongerei nzira. Chenurai wana wakafira nyika, tendai makombwe nemhondoro kumazuva namwaka, tarisai muone madziwa ama madziwa ose awa mazambuko, nzizi dzaiera hapasisina, ndoo pamaakutuka makombwe nemhondoro muchiti midzimu yakaipa, mweya yakaipa ndoyamaakuraira senjuzu kumazuva enyu muchirarama. Zvino randinokutemerai varume ndiri kuti chizoendai munomutaurire ari kutungamirira nyika nhasi kuti zvanzi neni gwara nenzira ndeiyi. Chizouya ndikurongere nzira. Pasina izvozvo Tsvimbo nehondo ndichapakata, ndichatora, ndichikupai iyemi vazivi vagari venyika, kuti chizoendai munoteure midzimu yenyu, moteure madzimba wenyu, kuti mugone kunusiwa nenzira negwara nemwaka yakanaka. Kuna ani kundibvunza? E, ndinoda kubvunzawo tateguru kuti Zvino zvaari mhiri kwemakungwa kunoku kwakuitwa mavotes zvinozofamba sei? Ndorandiri kuti hapana tumavhoti twenyu utwo twamuri kuita. Chizoendai munoritekaidze rimwe chete. Handina wandati ndapa tsvimbo mukati memanja ake. Handiti unonyatsondinzwisisa? Hongu. Ndiri kutaura kundabva kurayira kuti kuna aripo ari kutungamira. Chizoendai munomuudza auye. Ndimurayire gwanzi nenzira. Ndimuudze chinodiwa kuita chiitike munyika ino. Handiti wandinzwa? Hongu. Ari mhiri kwemakungwa kana achinge agona kuombeka nekutenda wakafira nyika, nekuchenura wakafira nyika, nekupambara mapfupa ari pachena mukati mematondo noagere mukati menzizi, zvareva kuti anenge akakodzera kuti apiwe nzvimbo yekuti atonge nyika ino. Ko ndinonzwa vakawanda vari kutaura kuti vane tsvimbo yenyika, uyu anoti ane tsvimbo yenyika. Tsvimbo dzenyika dzimboringani? Ngaaibuditse tsvimbo yenyika yacho. Inini yangu igere mukusuzukidzwa mumatonjeni. Ndomandakaenda ndikaipakata ndikaisuzukidza ndine dzimbahwe randakaizorodza nekuti vazhinji wanga vanzwa mazwi ekuti ndakapakatisa tsvimbo ndikaisa mumatonjeni ndomanga wauda kunotora tsvimbo yenyika ino imwe chete chete ndoinenesa mhuka huru ndiinayo. Ko tinonzwa masoko evanhu vanongotaurawo ndevenyama vari kuti musure memavhoti pachaitika hondo. Ichokwadi here? Berututu guru ririko kana wasina kuya kunoombeka, wasina kuenda kunonyaradza wana wari kuridza ruzha wakafira nyika. Dutu guru rinenge ririko nekuti wana wari kubvunza kuti takafirei. Zvichireva kuti vanoda kuripwa. Zvichireva kuti vanoda kunyaradzwa kunonzi kuchenurwa. Izvi zvinofanira kufambiswa sei? Nekuti toona vakatekeshera munyika yese yeDzimbabwe. Ndorandinoti rimwe chete waribika do wabika mawawe wagadzika mukate pachoto wachinge wakuchidzira mawawe wodaidza mhondoro namasvikiro wodaidza mhondoro imwe chete neimwe chete yedunhu zvaireva kuti mambo mumwe chete anenge aine mhondoro dzake wosvika nadzo mukati memawawe popirwa midzimu potakurwa makate anoenda kunozorodzwa kuwana wakafira nyika wagere kunyika dzamabvazuva gate roenda ronzi wana takunyaradzai kutorwa ivhu rouya naro rotekaidzwa mukati medzimbahwe rosorodzwa ronzi mweya yenyu ngaizorore madzoka mukati medzimbahwe renyu. Ko sei izvi zvakuda kuzoitwa nhasi uno tiri kuona nyika yaane makore akawanda yawana kuzvitonga? Nyika haisati yawana kuzvitonga. Regai ndizokubvunze mubvunzo. Kubva pamakabva muhondo chizonditaurira pamakanyarara kana kuti pasina kudeurwa ropa mukati menyika ino. Chatinongoziva ndechekuti munyika hamusisina hondo asi tisingazive kana paine riri kudeurika. Ko kurwidzana nekudeura ropa nemhereshenge nerusha nekurwidzana nekutorerana matunhu emadzimambo hauzvizive? Aiwa izvozvo ndozviziva. Sezvinokonzerwa nei kumazuva namwaka chii hondo ichinge yorwiwa muchinge mokurirwa hondo makauya kwandiri mukati tateguru zvomene hondo tanyika taakusiya ndikati yewe chitora bvumo iyi chipakata tsvimbo iyi uende kunorwa nyika maakuenda kunorwa asi kana mapedza kurwa masarirwa nenhano kana kuti nekufamba nzizi imwe chete zvareva kuti kunokunda kana muchinge makunda mudzuke mukati menyika ndokuudzai gwara ndokurongerai zvekuita hapana akazodzoka mukati menyika saka nanhasi pfumo rakarembera mudenga muchiri kurwa ndozvakonzeresa ruzha nemheremhere ndozvakonzeresa ruzha nyika ino chibarwa uchine mukaka asi ndikada kuti ndikubvunze kuti ndiani ati amwa mukaka uchi uchi dzitoripo dzadzigonera Ko tateguru ndanzwa muchiti ndimi vachaminuka. Kunzvimbo yeDungwiza kune vamwe tateguru zvakare vanonzi vachaminuka. Ndisingazive kuti e, munenge muchisvika pavanhu vangani. Ini ndakataura ndikati wazhinji hawaizorega kutsvaga sirivheri kana mukwati namashizha nekuda kwezita rangu. Asina anoziva nezvangu anotanga apakata tsvimbo oitaura kuti iri pai oenda neni pakadyarwa huku. Iyeni ndini ndanga ndiri dungwisa marimwe zuro. Nanhasi ndini ndiri pano. Homwe imwe chete yandakasarudza panyika ino. Ndokwabva amai wabereka ini. Ndikati aiwa chirege ndiende ndinopandire nyika kuti akomana nyika yashata. Nyika iwa pambevhu wakuda kuuya asi wakudzoka nerumwe rutivi. Chenjerai ndorandakauya ndakapakata ndikati wanangu uya ndikurongerei gwara nenzira dzamafambiro ndorandakauya ndakapakata. Hakuna mumwe anoti ndini ndinodzvowa kana achida kuuya uya togozomubvunza masuwo kuti akabva nomasuwo api akatangira papi seni. Ndine chigodzeko nechitsidzo chenyika. Ndina makona mana. Zvaireva kuti ndina makate mana enyika ino. E, munorevei kana muchiti makate mana? Zvareva kuti ndine madzimbahwe mana andaienda koteura kana kuti andaienda kokaka kopinga nyika. Eh, saka zvinhu izvi zvikaitwa zvamuri kureva tateguru zvareva kuti e, vese vari kutarisira kunge vachitungamira nyika ino hapana aripo. Kana wachinge waita Wachinge waita zvandiri kutaura, wachinge wanyaradza vana, watenda kumhondoro namakombwe namasvikiro, wachinge watenda kumadzimambo, wachinge wadzosa nyika kuchiwanhu, wachinge waita zvinodiwa mukati medzimbahwe, hawaizogona kupandukirana, asi wanoronga rimwe chete rinodiwa mukati medzimbahwe, wachitungamidza mhondoro kuti chii chakudiwa mukati medzimbahwe. Ko zvino kana ivo vari kutungamirira vakuziva kuti tikatekaidza matare aya ivo havazenge vachiri pachigaro, zvinoreva kuti matare aya anogadzirika here kana kuti achangoramba akadaro? Ndozvakonzeresa mhonga mupopoto. Saka ndariti rimwe chete kuna anoda kutenda achitedzera iri dare akanga achinge arigona ndiye achapakatiswa tsvimbo. Asi imimi sekuratidzwa kwenyu, maonero enyu, zvichafamba sei? Pachave nekunzwisana here ipapa? Kana kunzwisisana kana wasina kuya kunoritekaidza mukati medzimbahwe, hondo haifi yakapera. Ruzha nemhonga mupopoto, mhere mhere neruzha hazvifi zvakanyarara munyika. Kuchadhowa nekupfudzurana nekutsuturana, ropa zhinji richadeuka, mucharwa zvakanyanyisa mushure metupfuti twenyu utwu. Asi kana muchinge maita dare richinge rafamba zviri kudiwa mukati medzimbahwe, runyararo ndoruriko kumazuva aya. Zvaireva kuti huchi nemukaka zvinenge zvamo, tisu tiri kupfigira zvicherwa nekuti muri kutuka dzimbahwe. Asi imimi Ndipo pauri kuona mapinipini ari kuitika mukati medzimbahwe kuti unonzwa kuti kwakati kwatorwa hwana nenjuzu, kwakati kwaitika zvakati nechakati, kwakati kwaitika chakati nechakati. Ndakawapangidza marimwe zuro kuti ndakabva Dungwiza Ndakakoromora dombo pamusoro pe pamusoro pegomo ndikaridzikisa pasi bvandarinyudza bvandarifusira pasi futi zvakare asi havanaona kuziva kuti sei pagadzirwa nzira zvaireva kuti kufamba kwomukono neku, nekuyeuchidza mhwere dzigere mukati menyika dzauraiwa nezvipfugamo dzinoti tinotenda kuna Musikavanhu wadzisingasweri naye kumazuva isu tisu tinoswera naMusikavanhu tine hurukuro dzatinadzo tiri kuti masiya chiwanhu netsika dzenyu ndozvakonzeresa mheremhere watsvukisa maoko avo manje atsvuka ropa zvino tiri kuti achiuyai makadaro tikurongerei gwara tikupei nzira tikuzivisei kuti kana muchinge maita izvi. Tisu tichazogadzika mambo wezvokwadi. Ko imi tateguru semunhu ane masimba hamuna here zvamunokwanisa kuti munge muchiita kuitira kuti vese vabva vaziva tisati tasvika mukudeuka kweropa vaziva kuti aiwa ndimi izvi ndo zvinofanirwa kuitwa? Simba masimba aripo hatishayi zvekuita asi tinoti tinotanga tamuzivisai semazivisiro atakakuitai pakutanga kuti hokoyo ino asina mabvi nhasi tinokuzivisai kuti honai ropa iro kana muchinge matadza kumaramba tosimudza ruzha nemheremhere. Ndingadewo kuziva zvakare uh, tateguru takangokura kuchinzi kuna chaminuka kuna chaminuka e, toda mbonyatsonzwisisa kuti mutitsanangurire imimi dzinza rekwenyu rakamirawo sei. Unoda kuziva dzinza rekwangu kuti rakamira sei? Hongu. Usingadi kuziva kuti chii chingawa chingawakike munyika? Aiwa. Apa takuitira zvizukuru nezvizukuru zvive nenhoroondo yakazara yenyika ino kuti zvinyatsoziva kuti tisu vanaani, tiri kubva kupi, tiri kuenda kupi. Honai nyika yazara neva zvandanga ndichamboreva zviya kuti kuna vamwe zvakare vari kuzviti ndivo vana Chaminuka, vamwe vari kuzviti saka vanhu havazozive manje kuti toteera gwara ripi, ari kutaura chokwadi ndeupi, asiri kutaura chokwadi ndeupi. Wariitira zvakanaka iri waritekaidza. Chiregerai ndikupandirei nekuti ndikakupandirai hamungatori zviwi. Kana ndikasakupandirai munenge muchifamba kumatama enzira. Hongu. Asi ndikakupai ndikakupai muono ndokuenzanisirai, zvareva kuti munenge makufamba mukati mayo nzira. Hongu. Ehe. Inini ndiri chizukuru chaMatangira. Manditi unondinzwa? Hongu. Matangira ndiye aroora hanzvadzi yaTogwa. Hongu. Hanzvadzi yaTogwa ndoyarwa hanzvadzi yaTogwa ndoyaroorwa naMatangira. Matangira ndiye aberekwa naNedziwe kana kuti anonzi Nedziwa. Ndopabva zita ramunoona rekuti Chaminuka. Zvaireva kuti Chaminuka chisionekwi changa chaitika kuRusvingo pakarwisana Varozvi naMadzviti ndopakatanga izwi rekuti Chaminuka nekuti panga papingwa nyika zvikanzi varume ini ndichaminuka. Aitaura kudaro ndiye Nedziwa ndiye abereka Matangira. Matangira ndiye akabva nyika dzeguruswa. Ainana Nyatsimba Nyamutota. Handiti wandinzwisisa? Hongu. Saka ndakuti iri kana ndichinge ndoripanda unogona kutadza kunoribata mafambiro aro. Isusu tinonzi wana Matangira kana kuti wana Nedziwa. Chaminuka rakabuda pakarwisana Madzviti naVarozvi. Kuti ndiri Chaminuka varume zvaireva kuti Chaminuka zvaireva kuti ndiri murwisi kana kuti mupesanisi. Ndipo ndakasara ndiri ndega ndigere munyika dzedungwisa. Handiti unondinzwa? Hongu. Padungwisa apo ndichipinga nyika masikati machena ndo pakasvika Watamufakosi. Unomuziva Watamufakosi? E, ndinongonzwawo. Watamufakosi ndiye asvika wamunozoteera muchiti ndokwaberekwa Nehanda Nyakasikana. Ndizvo zvamunotaura? Hongu. Nehanda Nyakasikana mwana waWatamufakosi. Imi muine ukama here? Kwete, ndosaka ndakudza kuti ndopasvika Hwata Mufakosi achigara muchikomo cheMufakosi. Muchikomo cheHarare makasvika ainzi Basvi Mukwende akanga adzingirirwa naMakate naNehoreka vachibva nyika dzeMozambique. Ndinonyatsondinzwisisa. Hongu, ndiri kupanzwisisa. Inhoroondo inoda kuziva iyewe, kwete kuti uzivise nyika. Yakakura nhoroondo. Ndoparwiwa hondo manje, patanga kurwiwa hondo ipapo. Zvakanga zvakaoma kuti ndizvitsanangure. Mweya muchikomo chaHarare uyu Bashe Mukwenda akadzingwa naHarare, airara achiridza ngoma imomo, ndomakanzi muHarare. Ini ndiri paDungwiza ndichiita mashiripiti. Tinoona ipo pachikomo cheHarare pane makuva anoratidza kuti ah, ndeakare. Ndeanaaniwa? NdeokwaHwata here kana kuti? Hwata Mufakosi ane wana vazukuru varere muchikomo icho chiya. Handiti? Ko Chizoenda ka unobvunze Hwata Mufakosi. Ko vana vaMbare? Kana akunzi Wambare, Wambare ndiye abarwa naBat naBashe Mukwende aigara uko kwamuri kuti kuMbare uko. Hongu. Ndiye aroora wana azoroora mwana waHwata Mufakosi wachibva wagowana kudamburirana nyika. Saka vamwe chete. Wakaroorerana. Hongu. Zvakaita Makate naNooreka. Hongu. Handiti? Apa mukwasha ari ani wekwaHwata? Anga ari mukwasha ndiMbare ari mukwasha waHwata Mufakosi. Handiti warinzwisisa? Hongu. Ndakuudza kuti inhoroondo isiri ndiyo yandiri kuda kuti ndikudzidzise. Dare randiri kuda kuti ndikudzidzise nderekuti chizoenda unovataurire wanoda kutungamirira nyika ino kuti zvanzi neni chaiyeye ndini chaiyeye. Hakuna mumwe wamuchanzwa ane ruzha ndiye ari pano. Akuudzai kuti varume zvamuri kuita muri kutamba zvenyu nenguva yenyu. Uyai ndikurongerei gwara kana gwanzi ndikufambisei munzira inoda nyika yeDzimbahwe. Nyika yeDzimbahwe ndeyemhondoro nemasvikiro nemakombwe. Ndataura vanhu vangani? Vatatu. Ndiro rangu randati nditeme masikati ano ezuva. Ndati chienda unovaudze kuti zvanzi neni. Uyai ndikurongerei gwara nekuti wana wari kuMozambique wari kuchema, wari mumapako, wari mumakoronga wari kuchema, wari kuti takafirei, wanoda kuchenura nekunyaradzwa. Ndawaudza manyararidziro, wanoenda negate rimwe chete ramawawi, wonoritibikira, wotora ivhu wouya naro, woti wana takunyaradzai. Rudzi rimwe chete nerimwe chete ronga riripo, madzimambo onga aripo, midzimu nemhondoro zvanga zviripo. Basa robatwa potambwa unonzi mundembe. Unonzi mundembe unouziva? Ah, kwete. Tiri mwere. Mutoita muchitiudzawo kuti wakamirawo sei. Dora munotibira. Hongu. Unonzi mundembe kuti watsikwa watsikwa nekuti unenge uri mutambo wemhondoro namakombwe namasvikiro nemidzimu yese yematunhu. Zvamataura zvanga zvichida kuitwa zvine mwaka here kuti zvinofanira kuitwa mazuva akadai kana kuti zvinhu zviri kufanira kungogadziriswa zvatisati taziva kuti zvine mwaka wakadini? Wana wari kuchema ruzha ngazviitwe nemwaka kana kuti nekuchimbidza kuti nyika ienzaniswe. E, saka zvichireva kuti muri kuti imimi dai zvemaelections ambomiswa patanga pagadziswa izvozvo. Kuno kumhondoro. Kana kuti isu muchamhepo muchiringira. Hakuna basarudzo dzenyu idzo ndetwenyu mega twamuri kutondiudzira twandi hakuna bakuno. Eh. Mega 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 ndati hamumubvisi ba. Chindibvunza kuti sei? Sei madaro? Ane chipenga chedziwa reropa kana chiti ane chipenga ndiri kuti Motondiyamura ani ane chidimbu. Zviri kureva kuti ndiri kuti ane chidimbu chekurwa hondo mukati menyika. Zvino vakafira nyika vane chitsidzo chavangu ainacho asi ndowakuridza ruzha waane mhere mhere. Saka ndiri kuti nini kuna anoda kutonga newari kutonga naari kutarisira kupiwa tsvimbo akanongedzwa anoziva wese wanofanira kuita chekuchenura nyika kuti ifambe mugwara wadzose nyika kuwaridzi badzi badzi ndodare riripo raunoda kunzi waziviswe kuti wariite. Zvino wacho akasarudzwa zvatisati tamuona mune rino dzimbahwe achitaurawo kuti ndozvaari kuda kuita. Pakadaro panozotekaidzwa sei? Ndisati ndamunongedza nekuti ndikanongedza iyemi makagara nemigugani yenyu munenge makutsvaga homwe yataura yandataurisa naari kutaurwa ndatina pano ndanongedza asi akasarudzwa kumhondoro namakombwe ndati wese ngawauye ndiwarongere gwara kuti wabatane waite chinhu chimwe chete senyika yedzimbabwe ko chiiko chakupa kuti wakarwa hondo wakurwisana pachezvavo chiiko chakupa kuti muri kudya sadza mundiro imwe chete mumukirane chiiko chakuita kuti makereke wari kuti wari kupfugama kuzvipfugamo wamukirane chiiko chakuti madzimambo amukirane chiiko chakuti mhondoro nemidzimu namakombwe wabuda wakawanda Zvareva kuti kuresveka kwenyika kwotsvaga ukwati namashizha zvino iye zuva ramatangira tariramba iroro tisu tairidza ngoma nedemo vanangu. Aiwa tinotenda nemasoko enyu tateguru. Tinotenda nenguva yamatipa. Zvino randinotema nderekuti rekupedzesera ndine mazwi netsvimbo dzandinoda kuti ndizopakate ndidzisimudze nditaurire nyika kuti iyi ndo tsvimbo ndo dzakafanana netsvimbo dzandinadzo handikutaridzi pandakaicherera asi musi waunouya uchiti tateguru ndatumwa nerimwe chete rekuti Tanzi mutiudze mabikirwo emawawi ndopandinokuti chienda apo ukafukunure ukategaidze tsvimbo yehumambo. Zvino ndikakupa iwewe ndoure unenge wakumhanya naro akuti ndindapiwa ndaamambo. Ko pane asingahude here umambo nhai tateguru? Asi munofanira kukashamadzika nekuvharika kwamadziwa. Munofanira kukashamadzika Tarisa uone nyika isina kana muti mukuru saka todzamba paizuva. Makaenda mukanorika muti wakanga wakaturikwa nehanda nyakasikana. Kana uchida kutonga nyika ino, kudza makombwe nemhondoro namasvikiro, kwete kuti anowirimira nehanda nyakasikana. Kuwirimira, kuwirimira. Tiri pano isu. Ngaitonge nyika iyi. Mhuri yeZimbabwe ndinovimba tadzidza zviiri kana zvitatu. Kana muine mibvunzo aiwa ka tumirai mibvunzo tinozokwanisa zvakare kusheedza tateguru tichitaura navo zvakare tichikurukura tinyatsonzwa kuti eh, timborwanani tiri kubva kupi tiri kuenda kupi zvetsvimbo izvi zvakanyatsomira sei e, ndofunga manzwa zvakare teteguru vachiti tikakupa iwewe tsvimbo unogona kungo Da kumhanya nayo nyika chihera paya vakatombozvitaura kuti ah Shumba ndafungawo kuti muve netsvimbo yenyika. Naizvozvo ndicho chirongwa chatakatiinacho mhuri yeZimbabwe. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai musi nenguva. Asi mukaona paya paya tatadza kunge tichibuda musi iwoyo masaisai ari kunetsa. Uyezve nguva dzedu dzatinogara tichiburitsa zvirongwa zvedu half past 6 dzemanheru musi wega wega. Mukaona tisina kuuya nguva idzodzo zivai chikonzero. Musandione kunonoka ndanga ndichiuya. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.